Si jam singade kubudi ramba mangu, chamne mchinyanyo damba mangu chi. Chipi, maandu yeah. Ramba menyi. Chamne mchida kuti chikara sima kisa ziso mba mangu chi. Mimi mchino kupa yukuru wa mkazi chi. Manji na mkuse murafute. Amunyare, mrume mkuru, nuruwa wa mkazi unyare. Nda murova, natende muno wana. Musare kupindra nyaza msingazi. Kupindra nyaza zipi, kupindra nyaza zipi. Nungo chino kufurira mkazi wangu. Nungo chino kumfurira kuti chi. Ichine zura ira amba bonde nzimi maka kana mbunire. Muna, kana muna asingade bonde musio, nomuro vere. Nomuro vere. Aka ndu zari muno mmanikiza bonde, muno mmanikizire chibonde. Ndaka muroora. Ndaka muroora. Saka, saka kuroora mundo zvinokupa kuti mumanikize kuti abonde. Aka kudza iti right kuti unoroora munhu mumanikiza chi. Kana ndisingade handidi, hei right yangu, kana ndisingade kuti abondera chandidi. Nai. Ngada basa kuroora mukadzi bonda munyare. Saka chamaita ora, chekutoda kunzi munoziya nyaya. Mukana musika wenyu siri kutengwa, tagai zvimwe zvekuita. Chamai mudzira nyaya Patricia chi. Ima munyaro dana nemwana mudika kadaro. Dana mwana mudiki wei. Mwana mudiki munofa mwana yema kamutarisa mutiona muchitoona muchitofambira naitona mukadzi wenyu uya. Ka mwana kadika nemukakapa mhino kaya. Kuwa. Mwana wechikoro guwa rei. Murashiba nemoya. Ah zvinangana basa muri kutora advantage ye COVID kairiko kumasvano. Ndosa muri dana nemwana mudika kadaro. Kusanyara murume mukuru kuti usingatai kuda danane vana vedu. Tadza kuti vana doende kuzvikoro noda kuenda munyare. Mepana pamodi pesh pesh. Kurova mukadzi, kurora mukadzi bonde. Manje ndamurova mwoyo. Munyadzi zvavanja this time chachiona zvenyu. Inini kutoona? Nei, munondita sei. Eh, ndibire shangu, ndibire. Tataura nai, ani makanza takakudzai ndotaura nai. Ndikakunzwai kuti mataura nemukadzi wangu futi ndikukusvika. Ndikutotaura nai, izvo mato murovera zvibonde zvinoda kuti ndotaura nai. Murovera munhu bonde. Kana munhu asingada hadi musamubati. Kana achinzo kuti hasikuda munomubatirei. Kana asingada hasikuda. Ndakabhadhara kumbakona. Hazvinakana basa. Hazvinakana basa. Akataura kuti pfuma ndoendesa kuti munhu abatwe ndianiko. Akataura izvozvo ndiani. Munyare. Munyare baba ipapa. Nyorara munhu ndanzwa munhu angaruwerwa munhu ndanzwa kuti abonde. Kupi? Mukadzi wavo. Anosira chimurovera nanzi anenge aramba kuti abonde. Munhu anomanikidzwa. I right yedu kana tisingada hatisikuda na usingadi kundibata ndisingadi kubatwa handidi kubatwa usandi manikidze kundibata. Nani mwana umwe chete apo? Tamaze tama kungamhenu ipapa. Asi mwana anochengeta. Menu kumbozikana kupi? Kazoti azotaurawo chokwadi. Ndirwadza stereki baba. Kumukurumana pamwe inzara. Imi etakura izvenyu imi. Pati kuzvino zviri kungotaura wanhu mamukuti vanhu kana vaine vana vari 5 years and below ngavauye nawo kuma hospitals uko. Vango chekwa nutrition saka zvanesa yapo chi chonta dza kuti chi muto mushaya kuti chiko muna singa nyari GBV yari kuita baba iva baba ha vada ku reportero manje ndinova reportera kumusasamira uri kuna zvarinoita kuda kuvaudza mapurisa kuti ndobasa ravo kurova vakadzi gender based violence murume mukuru akadai kusanyara tozvida nokuti anzi namurera namurevera bonde zvoona zvavo. Mene mari yangu imi.